What is good, family? Welcome back to Craig Marshall. If this is your first time, please go hit the subscribe button. Okay, so guys, go to Gaga. So it's on my TT. So my TT did a video yesterday. I started kupona kwa yesterday. Right out like Baka puts a buffer, and the reason Baka puts a buffer was because of her close friend. So guys, Neshamwari my close friend today. I told my close friend Neshamwari akafana nemutoro. Yeah, Neshamwari akafana nemutoro. Saka one ngati siya ndo trust newe trust. Okay, so mutara kwa Vaida maitita charoti mukadzi uyu kana kuti mburu ansudzoti mukadzi anotumwa aida kuvabvisira oxygen because like vanga vagara chirwara then vachibva vaisira oxygen then vabva kuti mukadzi uyu aida kumubvisira oxygen here kuti angobva vapedzisa since vanga vapadhuze nerufu aibva angoti regai tivauraya kana tikauraya tobva tasara tichitora pfuma nemari chichichichichi. So ipapapo ndopa vakazobatikidzwa chichichi. I think muchangovanzwira maitito acho achinyatsotsanangura nyaya yacho since iri nyaya yavo ndo vari kuziva zvikuitika. So ndichakusiyira video iri ndichakusiyira, asi don't forget to subscribe, like, comment and share pachannel yedu and join our family channel kana usati wanga wajoina. So guys, ndikukusiyira video yakamaiziya but kana ndisanda kusira idango kutina mesine support ya mukutipa road to 900 subscribers ndingo kutina kune munhu wese akasubscribe chingoti thank you very much. But then izvezve chimwe ndikusira video kai don't forget to subscribe, like, comment, share zvako. Anyway guys, video yacho iro anongoramba achindirwira ndiri pakurwara kufa kudaro. Ndine shamwari yakatanga kufurira PA wangu uya kuti dai uri mumwe waba mari, nekuti munhu yakafa chaiko panouya hama dzake hauna chaunowana. Saka ndoda kutenda Mwari mufunge kuti unenge uchiti une vanhu vakakukomberedza, une vanhu vada kukuraya. Ndanga ndatopedziswa nemunhu mufunge wandaitofambidzana naye mufunge. Saka Mwari akanaka, tomutenda, anobuditsa zvakavanzika. Ndakarwara recently ndakatopotsa kufa, aida kutobvisa oxygen munhu iyeye kundipedzisa mufunge. Apa munhu wepadhuze mufunge akabva atoudza wasu is a witness. Nyaya yacho muchainzwa yakakura zvisingaite kuti ndaida kutourayiwa nemunhu wemudhuze asi mbori wekure. Unoona zvinoita Mwari kana nguva yako isati yakwana yekuti ufe. Ndaida kupedziswa nemunhu andinototaura naye anopinda mumba mangu aitoda kudzura oxygen kuti ndife, akafurira PA wangu kuti andipedzise. So I want to thank God mufunge kodai wasu akabvuma kuti ndife. Wasu yanditenderewo wasu mufunge. Wasu anoshamisa. Ndinoda kutaura izvi ndikutonzwa kunge ndikuda kuchema but handichemedzwe nezvinhu zvakadaro mufunge. Ndinonzwa kufara nekuti munhu anga atorangana kuti ndiurayiwe, anga atoulayazana wasuya PA wangu kuti ndife, kuti vatore mari because the very day iyoyo ndananotora mari kubenki yanga yakawanda zvisingatomboiti. Zikanzi hama dzake dzikauya afa unoshaya kana senti, iba mari yese iyoyo vanozongouya vachiona mutumbi. Zvimwe zvese hazvina basa. Ishamwari chaiyo mufunge. In fact haisi shamwari business partner. Ndichataura nezvake, ndiri kuda kunyatsokumubuditsa zvese nezita rake, munhu wekutoti hamumbozvifungire mufunge. Saka
ndozviya zvatinogara tichingoparidza. Munoona ndinouya pano ndichikuparidzirai, vamunoti mashamwari, vamunoti they are close to you, vamunoti they love you. Mumwe wacho ndiye anenge ada kutokuuraya, anotokuisira poison, ndiye ari muzasi mako. Be careful of your friends. Ndikuita name and shame soon because nyaya yachona iri itori kutoisa kumatare edzimhosva. That woman, if we are to talk about witches, would gladly say kuti this one is a witch. And asi Mwari tinongomutenda nekuti mukadzi uyu anga atofunga kundipedzisa 2 minutes dzandarwara idzodzo. Anga atoti wasu chipedzisa munhu utore mari iyoyo, nenyaya ndatora mari yakawanda zvekuti mubhenki. Saka anga atondigaira kuti reka timupese, tikamupedzisa totora mari. Saka nyaya iyi itori maoko ndikutonotaurira vabereki vangu nyaya iyoyo, nekuti vabereki vangu munhu wavaitoziva kuti ndo zvaangandifungira kundiuraya. Saka what am I saying? I'm saying let's be careful. Mwari anotida mufunge, and Mwari akanaka mufunge, and Mwari anotirwira mufunge. And inini I won't stop thanking him because Mwari kanati haufa haufi. Imagine munhu kudza munhu ari muzasi kuti pedzisa munhu utore mari, because pachauya hama dzake hauna chaunowana, nekuti wewe ndiwe waifamba naye uita zvese, ndiwe unoziva kuti iwe with her, that's your benefit. Asi ndoda kutenda Mwari mufunge kuti I'm alive and I'm here, and I'm grateful to Wasu, because dai Wasu ainyatsoda mari chaizvo chaizvo, mungadai makatonzwa kuti rest in peace my titi. And munhu yenda kutomutaura, munhu anotonzifungidzirwa nevanhu kuti munhu kwaye anotoita ma-events, anotoita chii, but that person is a witch, and witches are supposed to be exposed. And you know me, mazuva ano handicharwi nevanhu, mazuva ano ndinotaura zvine diplomasi, handichisina simba. Ndakatendeuka, even nyangwe ndikarwadziswa zvakaita sei, ndakatendeuka pakupopotedzana nevanhu. Mazuva ano the way I am solving my issues, I'm not doing that nehondo kana kuya pano chete hey uya pano. You know, I think I'm a very changed person now, handichisina nguva nezvakawanda, but nda kutenda Mwari akandirwira panyatwa iyoyi. So we are going to expose this person, and I know you are going to be very shocked, because I'm here to really talk about it. I'm going to my relatives, and ndikuda kutoenda futi kumapurisa kunoripota iyoyo nyaya iyi, because Wasu wacho aripo, wacho wavanga wafurirana navo kuti vandiuraya aripo, and this issue haisi kuzoenda in vain. Handizivi kuti ichatongwa senyaya yekuti munhu aida kundipedzisa ndiri pakurwara kwangu, munhu aida kundiuraya ndichirwara, and munhu wekuti unototi tiri kutoita zvinhu tese, tiri kutoshanda tese. Inini handina shamwari, ndofunga ndakambokuudzai from the last time yandakati I was betrayed by a friend. Saka ndandisisina shamwari, ndandine vanhu vandoti ma-business partners. So she is actually one of vanhu vandaiti know is a business partner, but I didn't know kuti she's actually a witch. Saka I think wo akazobatwawo panhau yacho achataura, vakanga vamutuma achabudisa. Kana anga akatumwa handingazivi, but I know zvake kuti aiwa achataura, because iko zvinezvi chiri pakufunga kuti she'll get out of it. Akataura kuti handina zvandinoitwa, because tisu varidzi veHarare. Zvino hakuna munhu anozviti muridzi weHarare, kana anofunga kuti anotonga stereki muno munyika, kana anofunga kuti ane simba rekuuraya vanhu achiescape. Hatidi izvozvo. Hakuna munhu ane simba rekuuraya munhu achinzi anoescape, nekuti ndiwani. Chero ukaita nhama yemapolitician hauna simba yekuuraya munhu. Chero ukaita hama yani hauna simba rekuuraya munhu. So we are tikufambira nyaya dzacho. Wasu aripo and he is ready to testify. There is another futi waiplana naye who is ready to testify. Saka toda kutenda Mwari kuti I'm alive right now, otherwise mazuva mapfupi pfupi aya mungadai makatonzwa kuti amaititi vakafa nekuda kwemunhu mumwe chete.
akanga andigayira nekuti aona a few $100 handiti aitaurwa nezuro muri kutomuziva. Thank you. Aitotaura kana aitaurwa nezuro muri kumuziva. I think nyaya yacho muri kuiziva. Adaro ndobva afonera hama dzake mapoliticians whatever, ndobva asungisa munhu asina mhosva. She's owing a lot of money to a lot of people and she's a con woman. Akatombokandwa mumagroups ema-V11 anokona vanhu, mukamuona nerunako rwake you will never think she's that kind of a person. She's a con woman in a manner yekuti hamumbofungiri mukamuona kuti itype yemunhu yeye, and anobhekwa kwazvo namai vake vanenge vachimusapota in this business because vanochengetwa vachidya nemwana neizvozvi zvinhu wake waanoita uyu. So we want to expose such. Hanzi nauyu ko maimurakidza inonzi mari sei. No, ndanga ndaenda kubhenki ndaive naye, so I wasn't feeling well, saka ndakanotora mari kubhenki. Ndiye aitondidhiraivha motikari yangu, aitondidhiraivha mota yangu, nekuti sekutaura kwandikuita munhu ari padhuze. So when we have issues she will come to my back and call and it because ari padhuze nepandinogara and you know. So ndakanotora mari kubhenki aripo, aitove driver wangu. So Aunt Natenda, how do you connect with such people? You know what, and such people vanhu vanotoshanda vanenge vachitowo mabasa avo uchitofunga kuti vanhu vazvino vatinotobatsira. You know me, and I help a lot of people, and I help a lot of people. And munhu akauya kana kuti akati ndine business rangu muranda ndiadvertisire ndiwane maclients, ndinotoita nemwoyo wangu wese nekuti ndiri munhu ane rudo rwakakura kudarika hongu ndingaite munhu anoda kutaurisa, ndingaite munhu anoda kupopota, asi ndiri munhu ane rudo zvamunondiona ndakadai so. Saka ndine rudo nemunhu wese, nemunhu iyeye ndakamurakidza rudo, but that's how she had to backstab me. Ndisina, handina kana chikwereti chake kana kuti saka wazvi uri kuda uzviitirei. Hauna kana. Mira ndibona ari kutinyaudza pagedha. Kona security munovhura gedhi kunge makuda kupaza gedhi kudaro. Why do you open the gate in such a manner? Can't you open the gate zvakanaka? You should open gate zvakanaka kwete kuti pange paita hondo. So that's the story guys, kuti ndapunyuka rufu chairo. So yeah, I'm going to make my reports.